Choir, praise team, nesanga generation mwari. Chirengo chedu chichaba kuna Luke chapter 23, kubaba verse 18 kushuka pa 23.
Luke chapter 23 kubva verse 18 kusvika 23. Ndichatarisa kuerenga kubva kuna Luke chapter 23 kubva verse 18 kusvika 23. Zvino Pilato akaunganidza vashumiri vaMwari vakuru navakuru vavanhu. Akati kwavari, "Honaika imi mauya nomunhu uyu kwandiri muchiti anofurira vanhu. Zvino ini ndanyatsomufungisisa imi muripowo, asi ndaona kuti munhu uyu haana mhosva yezvinhu izvozvi zvamunomupomedzera. Maonaka kuti kunyange naHerodhi haana kuwana mhosva kwaari nokuti amudzoserazve kwandiri. Munhu uyu haana kuita chinhu chinganzi anofanira kufa. Saka ndichamurova kwazvo ndimusunungure." Nokuti Pilato akanga achifanira kuvasunungurira musungwa mumwe chete pazuva guru rebira. Asi chita chose chavanhu chakabva charidza mhere chichiti, "Aiwa, kutisunungurira munhu iyeye kwete, asi itotisunungurirai Bharabhasi." Zvino Bharabhasi iyeyu akanga akaiswa mujeri, akapara mhosva yokuuraya vanhu noyokumutsa murenga muguta. Ipapo Pilato akataurazve navo achivavarira kuti asunungure Jesu. Asi vanhu vakaramba vachiridza mhere vachiti, "Jesu murovererei pamuchinjiko, murovererei pamuchinjiko." Pilato ndokuti kwavari rwechitatu, "Ko, zvino munhu uyu akatadzeiko? Ini handina kuwana mhosva yaakapara inganzi ngaaurayiwe. Saka ndichamurova kwazvo ndigomusunungura." Asi ivo vakasimbisisa kwazvo vachiita zvokudaidzira vachiridza mhere vachiti, "Jesu ngaarovererwe pamuchinjiko." Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo nekuti nderechokwadi. Ndoda kuti timboimba hymn 178. Hymn 178 tinosumuka Oh
nyaya iri panapa ngemadambudziko pasi pano, mufaro kudenga. Tine zvizhinji zvatinosangana nazvo, zvimwe zvacho zvinotitadzisa kuva nehope yekuenda kudenga. Asi panapa tine dambudziko repanyika, asi richapera. Todzidzirwa naJesu kuti mufaro uriko kuna Baba kumusoro kudenga. Taverenga chiverengo chaverengwa panapa, Luke chapter 23. Iri kutaura nenyaya yekushungurudzwa kwaJesu, yotaura nenyaya yaJesu achipidzwa matare. Madzimambo otosvika pakunge kukandirana, madzimambo otosvika pakunge kuda kukompromisa kuti zvinge zvinosiya Jesu ari pakanaka. Chanyanya kundinetsa ngechekuti pamadzimambo mairapa pashaya anomira anotaura kuti uyu ndiye hope. If it means kuti ini wacho ndaakutofawa naye zvakanaka, asi uyu munhu haana mhosva. Inosimudza mubvunzo unoti madzimambo ese aita nevanhu vachiita ruzha kuti Jesu ngaaurayiwe, ndobva ndasimudza mubvunzo unoti mhosva yake ndei? Ende tiri kutifadza pana Jesu ari kutongwa, hapana paari kuita hasha, hapana paari kupindura mazwi ane godo, mhinduro nyoro, akaedza kudzitaura kuti dzakaenda pane vanhu vasinganzwisisi. Mhosva yemwanakomana wemunhu ndei? Zvikanzi ayo, ko madii kuti zvemaona kuti imimi muri kunoda ane mhosva, asi chindibvumidzai kuti murowe chaizvo. Zvikanzi aiwa, kurowa hatiko kutonga kwatiri kugava, ngaaurayiwe. So ndandiri kuti mumhomo yese yanga ichitaridza kuti mwanakomana wemunhu ngaaurayiwe, mapofu akaponeswa akaenda, zvirema zvakanzi zvifambe zvanga zvirimo. Wane ropafadzo yawakapiwa naJesu akanga warimo. Saka tiri kutonyikani mukati meupenyu kwatiri kuramba panyika ino iyi, muchidzoka kumadzinza enyu kwamakabva. Kune vamwe vanhu vamakafundisira vana vavo mudzinza renyu, vana vakanga watogara pamba, asi nhasi uno ndo vanogara imatare wariko kuti anozviita kunge ane mari stereki. Ndiyo mari yandakafundisa vana vako, asi nhasi uno ndiyo vari kuti izvo dai kana zvatobvira ngaafe nekuti haana chibatsiro mudzinza rino iri. Iye munhu wakafundisira mwana wako. Asi kuti zvese izvi hazvina basa izvi. Ndingade kukurudzira tiri munomu kuti zvimwe zvacho kurwani kwedu ngekwaJehovha. Takatapa Mwari kuti Mwari take control. Jesu aigona kurwisa. Munokutenderana neni? Jesu aigona kurwisa, aigona kuwaita mapofu wese walipa. Kana akagona kusvinudza bofu, aigona kuwaita mabofu. Ongoti muzita raBaba neremurumbwana neremweya mese itai mapofu, ungosaramira. Asi izvozvo haana kuzviisa musoro wake baba. Muchangonzwa apa muchinzwa kuti Mwari waregererei nekuti havazivi zvavanoita. So ndikuti kana paino vanokunyangadza muupenyu hwako, uine zvakanaka zvawakaita mukati medzinza, uine zvakanaka zvawakaita mukati metambani, kuti vanhu vakunongedzera kuti uyu haana basa, ita mazwa anoti waregererei nekuti havazivi zvavanoita, nekuti nemutenda patinotora honokuita yedu Mwari wanosunduruka, pati patinopa Mwari kuti hono wairwise Mwari wanomira. Saka ndikutodai pakashipaka yanga yamhino pakabvunzwa parakuita kunge kuti mhosva yake ndei. Ini ndaida kuti ndizobvawo kudaira kuti mhosva yake imwe yakuda kuti muurayire
ngekuti akasvinudza mapofu Israeri pakuramba riri boko. Saka ndiyo imwe mhosva yakutanga. Mamwe yacho akati akanga asingafambi aingogara ari panzvimbo akamufambisa wainge vakaisa kutaura dai vaitaura kuti zvinyasi kubuda zvichene. Dzimwe mhosva dzamuri kufira hadzidzenyu. Amen. Dzimwe mhosva dzamuri kufira hadzidzenyu. Asi ndiri kuti inini ukanga waimba kuti mudambudzore panyika ndine mugoneki ndine mumiririri anomira neni woziva kuti ndiri mukundi nekupfuurisa. Kana tichigona kutongofara tiri muno vanamai vachiridza mhuru chimboitai imajinaisi cheche kuti mamava pasi panapa maakudenga mune mufaro wakaita sei nekuti Mwari havapromisa zvizisipo. Amen. Asi chinodiwa ngechekuti mwoyo uve wakachena kuita kuti paunonzi pinda muzororo. Pane patinoimba paya mushandi waMwari wakarwisa wakakunda pinda muzororo. Ndakufungidzira kuti yasvika nguva yekuti wadikati munhu kana afa muitirei zvaairi iye kuti aidzaisimisi tinoona ivhukuivhue akutojokora maoko akutozara kana uchibvira kuti ivhu ndotorazve rimwe ivhu ndotorazve rimwe ivhu. Asi ndiri kuti munhu ngaachiitirwe zvaairi. Ndakandikuona kamukakiriba kakasvika kumwe kuchiguru vandakaona kariko kari kutaura munhu yanga iri pano. Dzimwe dzacho pano dzakazaa kutotaurawo zvikanzi hayo yanga iri shasha iyi kwete shasha yakuna matatu shasha yachi pano. Ini ndiri kuti wadikani ngatichiite munamato iwoyo wekuti Mwari itai kuti munhu kana paine zvaanoita izvozvo ndozvatakuda kunzwa matestimoni eupenyu hwakarara. Azvinoziva kuti hazvikashiri kuti futi zvingataurika here ko paizvita kachiti kutaurika here. Tichimira panapa topa umbo tanga tiri pamunhu waJesu paakambofa achimukati paakamborara pasi totaura kuti uyu munhu ndiye aiponesa vanorwarawo. Uyu munhu ndiye mapofu akasvinudzwa. Uyu munhu akaita pakanga pasina hufu pavane hufu azve wakanei muno kusanganisira neni wari redi kuti akafa nhasuno anoda kutipe umbo hwake pafuro hwake. Ende dzimweni dzenguva kuzwa vanhu dai ndingakatonoke kusvika ko ndiye andikachiziva nyaya dai ndingakatonoke kusvika kuitira kuti pavanosvika vanosvika nyaya dzatokuta tine urombo mazosvika takofuzira tochienda here kumba wogumira musadza iwavauya kunapa. Saka ndiri kutodikani ngatiitei mararamiro anoti akararama naJesu kuti Jesu haana chaakatya haana chaakanzwa kudzokera kumashure akaramba akadira kuti aiziva kuti ini ndakamira chokwadi chinoita kuti chokwadi chinosunungura. So ngatiitei chokwadi chinosunungura. Ini ndinoneseka nevanhu vanoti kunanga maungana semadzidzi muri kumusha uko vanenge vachipraiza vachikudini vachikudini uchingodzoka kudai so wauya kuno wakuenda munanga shuwa zvingaite kugarira pasisira kuti ivaina devhiyo ari kuSouth Africa ivaina devhiyo zvinoita asi ndo zviri kuitika kwatakabvauka. Saka ndikakuti nditi wadikani chingai kumira pana Jesu namatai nekuraya mweya iri mumadzinza nekuti madzinza edu haana kutanga achinamata pane kwaakabva. Zvinaiko makurelax ndinozwa umwe achitikadze habhekisenge haina kunaka regai timbotaurira nako vhekisenge haina kunaka
iwe wakapa wachititumira wakaoshona yakakodzera kutoekwa nini. Kana wamwe wakateura kuti bhekiseni haina kunaka, indoti yakanaka nekuti kuti zviro ngazvidzoke pamunhu wako anoziva pakazvitora. Uda kuti inini nditi oparete kuti ndisingaziva zvakabva. Ndapuwa chitumwa chakuya panditondinetsa para ndoti nekuti ndiri mukristo unotaura kuti zvive pane ngazvidzoke iye waenda nazvakatekurwa akazvitora. Amen. Chikristo ndofira ndisingazivi. Amen. Pamazuva mashomana asara, pamazuva mashomana asara, Baba ine ticheke, tireke kudzokera shure. Baba ine ticheke, tireke kudzokera shure. Pamazuva mashomana asara, pamazuva mashomana asara. Maisha wakoko kuno, but go to the lands. Kule makuzinza mama yako pale kwa kuno. Mama wachifanye bocha kwa mama kwa. Asina fai kutoona, muri kutolipali taifa ngeni muri kutote. Mama hata kutoshira kutinendege mawe nayo. Ya kutona, hata uraisa ni mwenye. Aloka tuwenzewa ni mama masaona. Anoizwa pawe. Masaona we ano kunoka akanangale mundu wani. Akapirwa uyu asikibaba uraisa ne vashinji wadikani ngatumire pana Jesu titaure kunaka kwake. Andinoziva kuti yunifomu haigoni kumisa kana munhu aenda kobira uko haigoni kumisa, asi muna matondoro unogona kumisa kuti panapa hapasina zvakanaka zvochienda kuti ndaakumisa muzita raJesu pane zvakagadzirwa nemueni. Jesu anozvigashira ofamba achishoka vanosvipa mata vachisvipa. Bhudhisi maondo akaparidza nyaya yekuti Judhasi ari pakati pedu usechitatu zvikanomuka kutsvaga Judhasi kana mutsvaga akatengesa Jesu kuramutsvagira kure waakatogeza akadya naye akati tora udye miri wangu neusiku umwe hwepatapa. So tiri kuti wadikani patiri kurarama mukati meupenyu ngatizive kuti tinogona kutofamba nemunhu ari rede kuda kukushambadza chikonzero ngecheni ndinongobhorekana newe. Amen. Inganasazira zvaandastende kuti munhu womubvunza kuti uya kunyina unowawengerezvikati hapana kondosvotwa. Saka ngatizvizive kuti kune munhu vanhu vakakaunganapa wamwe wacho vaingosvotwa pati vasina mhosva yavanobanga naJesu. Kune vari kusvotwa neupenyu hwake asi mira kwayo munogona kuipa zvinomwisa mvura chaizvo asi musavaraira kuno vaduku imi muchiimba mwatakura kuipa
Yesu Bwana. Wamwona mimba kuti ngaliende ku South Africa iko. Wali mukumushauri. Saka kuti ajitani ini hawa zangu zerweni. Wauya muno kuzozwaifa ngenda mwari. Ngatikile wajitani cheke kuwarairwa. Nekuti nguwa haisi yedu. Uye hatisimu sinemu. Dai Mwari wakatibatsira. Kuti kule muno. Achabuda muno. Ngatingobuda ichienda nezvinoti. Mosha yake ndei. Kana iwe woitawo izwi rinoti mosha yako ndei. Asi tiise Mwari pamberi. Zvinhu zvese mumasoro. Takaima zvakaumambo hwaMwari. Tikaita zvakaumambo hwaMwari tikaubata ukagara matiri. Zviro zvese zvinoendeka. Nekuti tikochengeti kuti pane umambo hwaMwari huripo. Mwari watibatsire. Praise team. Kana maimbira Mwari, imbirai Mwari. Asi musakanga kuti kune zviri kurira mumasoro. Neni sangano zvina Mwari. Tisakanga. Mwari watibatsire. Mwari watisimbise. Muzita raBaba nereMwana nereMweya. Amen. Regai tikupire Mwari makarika. Yeni tipage usango tozopanguwa kune vatimba. Tinamati muzita reBaba nereMwanakomana nereMweya. Mangwanani ano Mwari, mangwanani akakomborerwa. Mazvita Mwari nekutaura kunesu tichitanga programu ino yeIsta Mwari kuti tiyeuchidza Mwari kuti kana imiri makarovererwa pasina mhosva zvinogoneka patiri chikonzero tiri kufamba mutsoka dzamakafamba Mambo Jesu. Baba tinokutendai, tinokurumbidzai kungotida sevana venyu kuti tidaidzwe kuti maKristu Mwari izvozvo zvega zvinotikoshera. Saka takuti Mwari taapano tanzwa kutaura kwenyu mangwanani ano manga muri kuti ewo tinazotivirira nekugashira zvese zvinouya mukati meupenyu hwedu. Chikonzero ndonzira yamakafamba nayo. Mazvita Mwari, mazvita munhu mukuru. Tatinoziva Mwari, tikakudaidzai imimi munonzwa, tikakukumbirai Mwari imimi munopindura. Chivai pakati pedu Jehovha nekuparura masoko pamaita Jehovha kuti tifambe nhambe dzose dzeupenyu tichiziva kuti uripo mubayiro wamakatigadzirira, asi tinouwana tikange tafamba badzi maringe nekuda kwenyu. Taapano Mwari, taapano munhu mukuru. Izvi nemadzinza edu tinoisa pasi pechigaro, nehama dzedu tinodzisa pasi pechigaro, upenyu hwedu zvese tinozviunza pasi pechigaro, nekuti ndimi Mwari munoziva zvakavanzika. Chatinogona kuita chete kuuya pasi pechigaro chiti Mwari ivai pakati pedu. Ndimi makasika vanhu, ndimi munoziva vanhu. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Soko irori rava kwatiri Mwari panguva yakafanira. Ngatiti ngaritisimbise, ngaritigwinyise. Tinoramba tichiisa umuranda runo wenyu atipai soko pasi pechigaro. Mufundisi mucherera Mwari, munaramba muri kuvaitira zvakanaka. Munaramba muri kuvatungamirira ivo nemhuri yavo. Mazviita munhu mukuru, mazviita Jehovha. Mbiri yose tiri kudzosa kwamuri nekuti ndimi Mwari makaifanira, ndimi Mwari wamasimba ose. Muzita renyu Baba nereMwana nereMweya. Amen.